Ndakarovera ndakadzakwa ngaimwa doro kwangu kusodati ndakadzakwa mukoma ndikarovera but andina munhu wandakambonisana naye kana chidimbu zvacho aiwa mogo ndokara ndakatotenga mogo yangu Batambarani unogona bhora chii chakaitika bwana? Hanzi Goma. Let me talk about football. Yeah. Hanzi bhora ndakapera nekuti watadza talenta. Pamwe vari kubata mushonga ndikati maya italenta saka ngatiendei kumberi mukoma. Zvikanzi zvoni nevamwe wacho kana Dioni masawira angu Diblo nangu don't let Dion Diblo kocha iyeyo zvikanzi usazikisire mfano wangu unogona bhora but zvazviri kwauri but wakandibatira mushonga vakomana ivavo ana Dion vese nani saunzwa mazitawo zviriko Dion nani kwete Dion ndiye anondiudza bhora saka wabatira amatenzo ndakanzi Hanzi kuti utame Premier unotosimbiswa saka inini anousimbiswa wakazvirambe anauzviramba ndakangozvero ndakadaro wakanzi nani nani vamwe wacho ndo vaitaura anomushishwa Alexis mushishwa Diblo kocha anondiudza yellow do you know yellow man anonditaurira inini mukoma you're my best friend mukoma ndotenda nekuuya kwamaita nhasi saka auna usimbiswa ndina saka ndo zvakautadzisa kutamba bhora ndo zvakanditadzisa kutamba bhora usimbiswa nei tinosimbisa atikatadza kutamba bhora anotamba bhoza anawo makumbo bhora ndotamba anotamba maflying andina kubata mushonga panadzi waida kusimbiswa nei nemushonga taura kada kuzwa John iwe wakatiza nei kutamba bhora andigona handisi webhora ini hati wati talenta here indogona but inini talenta ndikutaura zvandakaudzwa unzwa saka iwewe usandipikise panyaya yangu taurako madman do I am like utaura chokwadi handisi pakupikisana it's true nogara upi mazoni mudhara pamukauya apapo patalibani panext alright zvichionongedzera kuti mufana wangu anogara apa ndopadheni pangu muna rakajani unzwa pablazi anoodisabhiwa ai panext pacho panext pacho peblazi yeye anoita zvekuota bhiya wewe panext pacho unzwa mukoma what minox handofana wako munzwa mukoma kudhara muri mukoma wangu mad mavhiri ndonzi madminox madman watone manza ke mari manza nina rezvikunyika mukoma apa ndakudze chikwadi hapana wadzidza kuchikoro chipi primary pachiseri ndikadzidzisa krembo saka watodzidza kuchikoro wakatopasa ke goma ndikori shasho zvanguo zvongobiridzira but munondiziya mukoma pagwashi ngwe ndikoudzwa kuti chikoro ndakadzidzisa vetu unotaura futi English speaking tell them my friend I can talk you can talk chimomori sakashamwa dzako nechirungu kana dziri kunze kwenyika nemazitawo I'll sit Ishmael there to the Canada. How are you doing there? You're looking nice. Yes. So, yes, sir. Who's your grandma? yani mumwe Kumonga nogara ku Canada. Ishmael. Warunana.
Hanzi yangu nogara kuAmerica. Hanzi in English. Greet. Yes, Spiwe. Say hi to Spiwe. Hi, Spiwe. How are you doing? How are you there in America? So, how are you doing there? You are looking nice. So, me, I'm Zimbabwe. So, bring money. Wagita Spiwe, wagita blaze yako. Hakuna mumwe rifuta ari foreign. Ari foreign. Aunoziya. Mashamwara. Ah, even Chodza. Chodza. Ayo. Kwenda ukudedera. Kubabarazi. Asi wakiwa ni Muwaka. unono chi. Unono chi. Ndowo. Wakaita si. Kana unotingiswa para magrishi kana unomwa. Kachikaso study kana kuti hot. Matutu skadi. Unono musombo. No. Kana uri kushoro. I'm saying. Hi. I'm cool. Yes. Staying there in England. Yes. Me, I'm Zimbabwe. So, let us talk about this. I'm here in Zimbabwe. I'm staying here. So, let me talk about you. Bring things to myself. All right. Hey. Eurambi. Kuda. Komtorira uroi. Ndoro. Pombanji. Ndoro. Fojo. Ndoputa. Kobrongo. Ndoro. Ko uchiri kuziya gore rere pawakapiwa motikari Honda Fit. Oh, black hair. Chii chakaitika. Taura nyacho. Ndakatumira pachira horo. Rekupi. Ndapana mhlanga apa. Na 40 ka. Na 40. Motikari yange sina makinga. Mablango. Mera ndikutaurire. Yange sina maki. Motikari ndakapiwa, ndikapinda musteering, ndikadrive mota zvakanaka. Ndozvo. Unzwa pakazoni? Nduzwa. Ndikadrive motikari. Yabva yaloka steering. Oh, yange wonga sina makey. Alright. But yakamuka sei? Tikaimutsa nescrewdriver. Asa wakamboba mota. TFC. Anditezvo TFC Saka anditoziya. wakaba mota wangaipiwa here. Ndandaipiwa nemufesi wangu. Anonzi anopinza. Anonzi Gifi. Uyo akazitera chimhanya uya. Ndiye muridzi wemotikari. Wakabuda metro ka. Ndikuziya. Hauna usungiswa here. Aiwa ndinosungiswa. Akatozondiburitsa manje ndakuporisi. Yanzi mufana wangu uya haana mhosva. Motikari yange sina kuparara zvayo. Vandiburitsa. Unzwa mukoma? Mukoma nokusimura mukoma wangu. Kojura uri vanhu magadzisa. Takagadzirisa zvese. Zvikatopera. Munda. Sara kuchero nonzi. Ndonzi Ronald Mas. Ronald Mas. Baba wangu anonzi Takaedza Mas. Ni makore mangani? Ini. Dura 32 years. 1990, date of birth. 90. Aiwa, year of birth. 25 August 1990. Saka pana mukuchembedzwa nemadrugs kana nezvimwe zvimwe. Ama newawa muri kuna musombo. Wanza nemwana wangu Facebook. Uyu Makasi, anonzi Makasi. Anogara Canada. Makasi anogara Canada. Ndomziya. Tosiana mdara. Alright. Indire kuZimbabwe but Makasi ndotomziya kuti Makasi ndonomwangu. Mutaurire nechirungu. Mutaurire nechirungu kaMakasi anogona kuzokuona ndokomurati. Kwano so Makasi. Yade pani there. Me am there over Zimbabwe. I understand there. Aurambe. So. Aweta bro. Aurambe. Mudea. One body man. Overstand man. Aurambe. Waita bro.